Hazvidi kumanikidza vanhu kuti vakude, nokuti rudo rwekumanikidzwa harugare. Asi ukangoita zvido zvevanhu, kana ukama hwako nevanhu hunogara hwakasimba. Ndashaya kana chekuwedzera on these two comments, but chandinoda kukuudzai ndechekuti chef ndevevanhu. Zvese zvamunotaura vanonzwa zvakanaka nezvinovafadza. Our number two, General Chiwenga. Tsanapinda mashoko budanyuka panguva ino atoona kuti this handle yaMunashe ZW inoichiposta macomments atagwa nevanhu vachipraisa VP Constantino Chiwenga zvakanyanya. Panguva ino akati Chiwenga is being praised just because anoita zvido zvevanhu, haaiti zvido zvezvigananda kana kuda kufadza mainterest avo. Don't subscribe or like on the bell icon. Topinda first comment yokuda ichinzi Chiwenga ungaidziva chero kupa chirauro inosvipa muramba kufa nhando, mufanichimuka bundo regonzo. Tinodada nemi, hoko yakatsiga musuwo wenyika. Ndimi chete muri kuramba kukutsiriswa nebapiro remachina oro rina Chivhayo. Tinokudai, General. This is the first comment. Topinda muna another comment yokudanyira chiti chakamire muna vanhu mubati webvumo rachaminuka. Ndimi chivimbo neupenyu hwenyika yedu. Ndimi moga munotevera nzira yachaminuka. Ave kuenda akarayira kuna Tekere akati, "Chengeta tsvimbo yangu uye uchengete vana veZimbabwe kuti vamire kuti vagute. Uku kwandakakokwa handichadzoka. Achazokutungamirai muchamuona nekuda vanhu, nekuda vanhu kwete kuda upfumi." Ndokubva vaenda Tenzi Chaminuka. Ndo masviko anobuda achitaurwa panguva ino. Ari kuzama kutora masviko ekuti VP Constantino Chiwenga is the anointed one. Panguva ino inoda kuti ari kuexecuta aiwa mainterest emacitizens, haasi kuda kuita zvinhu zvinomufadza iye. Ndo paari kuya panguva inoyi achiri afema nemashoko aChaminuka achinzi anzi anokutungamira muchamuona nokuda achange achiita awa zvido zvevanhu. Endai comment section medu, nzvafungiro aimot kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe, like, turn on the bell icon.